Saka panapa tatozoona kuti tiri kuda kuedha time ndochekutanga. Pakuedha kwedu time, mubvunzo watobvunza ndeupi wekutanga? Takatarisa question iyi. Ma-hours aita sei? Hapana chatochinja. Mubvunzo wekutanga ndewekuti tine ma-hours mangani mu1 day. Nekuti panapa pana hours apa pana days. Saka chinenge chiri ku right kwenyu ndo chamunobvunza kuti chingani mune chiri ku left. Because zvinonyorwa with chinotanga ne lower degree toenda ku higher degree. Saka tine ma-hours mangani mu1 day? Saka panapa tiri kuti chi 1 day is equal to chi 24 hours. And ndo first statement ratofanirwa kunyora. Zvekuti munogona kutorinyora as part of your answer kutoti 1 day is equal to chi 24 hours. Munotenderwa zvakare kuti 24 hours is equal to 1 day, zvakafanana. Alright. Saka kana tatoziva kuti 24 hours ndidzo dzinotipa 1 day, takuda kuchianswer this question. Question yedu iyi ine days and hours. Panapa it's 14, apa it's 22, panapa it's 4, apa it's 1. Tiri kuedha. Totanga taedha zviri normal. Tichinyora answer yedu pasi panapa. Tozoconverta zviya kuti tinyore final answer. Saka 4 plus 2 ndi 6. 1 plus 2 ndi 3. Saka totanga tangoedha kuma hours chete. Andiri kana ngati edhe futi nekuma days. 4 plus 1 ndi 5. 5 tonyora kupi? Say if kuma days. Good. Saka deno tanga tangonyora answer yedu tisina kumbo convert anything. Taibuditsa 5 days 36 hours. But we have a problem because 36 hours yadarika chi? Yadarika 24 hours. Kurauti yadarika 1 day. Yadarika chi? 1 day. Saka toda kuti yadarika nema hours mangani. Andiri? Saka tinomawana sei? Tinoti chi? 36 hours. Tinogona kuti divided by 24 or tinogona ngoti 36 minus 24. Reason iri yekuti 2 days 48 hours. Saka 36 hours dzadarika 1 day asasa dzadarika 2 days. Saka togona ngozwana nekusubtracta. Saka kana time yedu like in this example, like 36 hours dzadarika 24 hours which is 1 day. Asa dzinodarika 2 days which is 48 hours. Togona ngosubtracta. Asi deno dzanga dzadarika 2 days ndo patofanirwa kudi kudivide tikasike kuwana answer. Saka ngati subtractei panapa 6 minus 4 3 minus 2 anditi kureva kuti panapa tikabvisa 24 hours dzinova chi? Tikabvisa this 24 hours dzinova 1 day, tinosara tine 12 hours. Saka 1 day ratabvisa tofanirwa kuya tori edha kunoku. Because my days anonyorwa kwawo ega, ma hours kwawo ega. 5 plus 1 saka tine 6 days. Andiri ma hours edu mangani? 12 like this. Saka 6 days 12 hours ndo answer. Zvobatika.